Zurundi zuru pani nyaya katendere rechinetsa pana pachinzi uyu mukomana ndikomambo ndiani angari youth leader we ZANU-PF akadzingwa nyaya kunzi aramba kuita slogan yekuti 2030 ED vanenge vachiripo. The funny thing chakandi nyaso ndibata bata apana pachikola isu. Ukatarisa vanhu vaipopota vachikomplaina kuti mukomana ari kuramba kuita slogan ipapapa. Uchaona kuti vanhu ivavo vangoro vanhuwo zvavo nyike. Muri busy kurwira zvino zvisina nebasa rese asi vanhu vema leader vana vema leaders iwayo vana va ED vaona vachirwira kuti varambota slogan yekuindoza babongo vanenge vari busy kuma business deals uku anotoenda kuna Dubai kune nyika dzakawanda wanda iwewe uripo ndiwo unongochirwisana uchiti haa usei wadaro sei wandi enda kana one day aona kana ponoona kana mwana wacho achinzi apopotera munhu ari kuramba kusupporta baba wake hakuna zvakadaro haumuone achiita wachiwana nguva yekuita izvozvo. Anenge ari business kutsvaga mari, ari business zvino zvekuti life yake irambe ichiita better, ma opportunities anenge achiramba achinaya kwavari. Tarisa kana zvinhu zvakaitika kuna 2008 vanhu vangani vakaurayiwa muZimbabwe munomu vachinzi nyaya yemavhoterwe zvematongerwo enyika izvozvo, vanhu vakawanda muchimhanya muchipepereka muchiti zvite mukushandira Mugabe. But iko zvino zvitarisa kuti Mugabe vana vake vari papi? Enda unotraya kukombita izvezvi. Vanga vatori ma youth leader vanotofunga kuti kana kuti akatozotengawo kana kamota kana chii anenge atoneka Honda Fit. Manje izvo zvichienda unotarisa handiti bona Mugabe ari singu. Enda umbonoti ndoda unokutora out for a date. Enda unopaka ka Honda Fit kako uonota nopindere. Ndopoona kuti life muri kuswera muchipedzera muchiita zvinhu zviri useless. But iko zvino zvamukwanisa kuzvinzwisisa and information haikwanisa kumeka sense kwauri iko zvino usati watokonywa musi waunongodzidzingwa ndopoutanga unotsvaga kuti but zvinhu zvaizvo zvakambotaurwa paipa but nguva isei hana ndakarasika naye but zvinhu zvinoitika kumazimbabwens chionenge uchibhenefita ipapo idoro vanotengerwa kunzi musi wacho wonzi waenda unorova munhu kumurovera zvimasikadhi izvozvo inomboita mariko. Usafarire munhu anokuti iwewe ndoda kuti uite chakati ndakutengera chikenini kana kuti ndakutengera doro chienda unoda isoo. Farira munhu kuti inini ndiri kukusimbisa panapa ndiri kukusupporta nekuti uri kucreate ma opportunities ekuti ndiitewo mari munyika ndozvine musoro kwere kuti imi munoswera muchiti tazotengerwa chakati tazoitwa chakati zvinhu zvi 2 or 3 things zvisina kana nebasa rese izvozvo ndoyo problem iri kuitika paZimbabwe. At the end of the day munozonzi imi run focused because ndimega mune muchicomplain economy. Why is it vana vemapolitician vacho vasinga complain kuti economy yakadhakwa? Think about it.